Sewiki nevabvunza Themba Muliswa kuti dzinombotengeswa kupiko muendese iyo mizvambarara yenyu paauction muwanewo kamari kekurarama musure mekunge Themba ati iye naimi Sewiki newo munogondiudza kurima madzimai imimi munozvizivira kupiko muine kanhingirikini kadiki kasingakwanisi kana kudhipena ndima. Ndosaka makasiwa na mbuya Sonia nekuti vanga vaona kuti aiwa hapana zviri kubuda. Welcome back to the channel. Please don't forget to like and subscribe. Tikati koma 40-year-old maita seiko kubva maita vanhu vemustriti kudaro. Regai titange taisa audio ya Sabhuku tobva tazotaura comment yaSewiki newo. Anzi Bruno rima wakadzi na sekuru ikunojibva manje sekuru munga rima wakadzi ere musina tractor ere andi tractor nyakadai ere sekuru muneka kadai ka sekuru sekuru mungagoriba sei baje ndosaka mbuya wakatizaka mukada vagarisa barika vakati ndinoita ichi ndichitamba vanouya kune matractor chaicho anorimaka anoplawa kudai kuplawa noti izvi ari haende deep sekuru unoda gejo rino tractor inosati gejo ridzike nochirichitambira pamusoro panhingi surface sekuru aiwa sekuru chinjai tractor sekuru aiwa chinjai tractor sekuru indamanidena kudai kuti nditaure chokwadi sekuru mbuya vakaramba kuti handidzoke nekuti uku isurface chete tinotopinda netractor kudzika chaipo tozopinda neromu tozopinda neripa tichitsemura kudai noti sekuru kangaite basa irore sekuru nyaya yewestudi sekuru inyaya yakapera kudhara iyo mumakotsi. Why are you going back to rakapera kudhara kumakotsi? And then thirdly nyaya yekuti mombe 4,000 sekuru 4,000 mombe ndikazwa nekupi. I've never had mombe 4,000. I'm a great farmer sekuru. Why don't you come? Moona zvandikuita. The farm is a resort in a sense of chibaga takarima and everything. Samkati mombe mbudzi 25 sekuru aiwa. You always think of small sekuru nekuti apa ka sekuru mbudzere mozoti mbudzere ndine mabhuruka iri ndine mabrahmani nematuli nemabhorani manje kana muchitamba makadai sekuru muchitakura makadai sekuru zvinonesa sekuru apa sekuru apa pachinjika apa sekuru ndopari kukuvadzai self esteem yenyu icho bhuru rinorima. Mashoko aya agamuchirwa naSewiki newo vakati in as much as I'm a billionaire ane multi-billion dollar companies out there, I still have time ekuti ndimbopindurana newe. Regai timboti isusu kona Sabhuku idzo dzinombotengeswa kupiko muendese iwo muzvambarara wenyu paauction muwanewo kamari kekurarama. Ukaona murume mukuru akuvhaira kuti yangu ndine 30 cm wabva waziva kuti ndiyo yoga yaasara yekuvhaira nayo and pamafacts shasha inenge yakundwa uye yazosvika pakupererwa manje. Wiki newu 10 Themba 0. Koma ndishaya here Sabhuku makangano here muri more than 40 MPs paportfolio committee on mines and energy interview yangu on Gwanda solar muchifaya questions ndakagara ndiri 1 chibaba ndakazvimiririra ndikagadzira size mese one after the other. After the interview imi mega mukabvuma kuti tamutadza and this level of intelligence is unmatched. Imi makazopedzisira mate I think you must lose weight. Ndobva ndaziva kuti mapererwa. Itsika yenyu kushaya kana makundwa Sabhuku. Manga majaira ka extortion muri MP muchiti mukaitwa chairman or member of any of the parliamentary portfolio committees tese taiona inonzi nhamo tichidzirwa tichitorerwa maprotection fees. Manje iye zvino Sabhuku kumusha corruption yeko munopiwa bribe yembeva 15 monzi ndibatsireiwo please. Izvozvi muri kutsvaka kuti moita popular papi and nei asi zviri kuramba mamboedza kuti pano nepano I'm very close to the boss, he buried my father. Unfortunately my potential customer enyu havasi kuteerera nyaya iyoyo and still mashaya relevance. Hanzi ndinorira kumusha. Yes, I agree. Uko ndimi munotonga asi kumwe kwese handizivi hangu kuti muri kurira nechekupi kwatisiri kuona iso naSabhuku. Pastage kuMiss Universe makadhakwa
takashaya kana kwekunyarira muchiburitsa tuma $100 bills twaibuda one by one muhomwe dzakasiyana-siyana dzaionekwa kuti dziri empty dzichipfumbuka bute. Ndakangoti Mwari wenyasha apa pakuda imimi mupindire ka iyo 10,000 plate yacho mwana akazoipiwa were. Makatadza kuitakura kubva kumba here inga inyanyo kurema naisabhuku. Pave paya ndakatozotya kuti attention yapiwa mwana uyu ka achakwidzwa ndege yemashanga akapedzisira atonyengwa shema ake. Hapana noziva zita rake andiudzewe here kuti anonzani. Ndimupe hangu ka $50,000 cash asazoite victim akufambira $10,000 yekunyeba iya. The girl has a future. Inzwaiwo tsitsi apa sabhuku. Regai vane mari timubatsire mwana. Ndingadai ndiri kukuremekedzai kuti shumba as I strongly lead out the authenticity of your totem. Kana isu vanaganya matopedzero anduche gono. Pane patinosvikawo tichiti ini ndiri shumba murambwe. Even ndichikura kusvika 2017 kana ini ndaitomboera gushongo mamwe mazuva. Saka kutsvaga kurarama tinoriziva gemu racho. Senemu yenyu kumadzinza edu emuno munyika yeZimbabwe pachokwadi hamhuko sabhuku. On another separate note, because you have so much time on your hands, you are having a minimum 3 interviews every week, pretending to be knowledgeable and politically astute. In most of your interviews, you always mention a VP must resign and who your choice for next president is. Everyone is entitled to their own opinion, but as Zimbabweans, we will never take advice from a hopeless and broke and failed politician trying to earn a living. I know this subject has made you a little bit more popular, being a hot topic mainly amongst the politicians, but with the greatest respect, please shut up. You are not a ZANU-PF member, and you are not the president's spokesperson. His Excellency has repeatedly made it clear that he will not be involved in choosing his successor, as it is the sole responsibility of the party. Be guided accordingly, Saboko. And also, please stop lying that you are being chased and you need to drive fast cars. When I heard that explanation, ndakaseka ndikati mababy ese anote rapture, Saboko wakuda rapture. Anyway, enjoy your car, Saboko. Akatenga munomuziva yenyu. Mashoko ekukupindura indi nawo anobva mugate guru haapere Saboko. And kindly, please bear with me if I delay in responding, as I have a multi-billion-dollar business empire that I'm building, which constantly requires my undivided attention. Zvakaoma over 40 vadecida kubvumburudzana vachizadzana dust. Imika zvakaoma. When it comes to standing ground, keeping the focus on big business and shutting down the noise, Sewekineo definitely knows how to deliver a masterclass in clapping back, moving silent and letting the multi-billion-dollar empire do the talking is always the ultimate flex. Nekuti vanoziva kuti pane vanhu vakawanda vasina mari kunyanya ivo Themba Mliswa. Iyewo abva aisa kachigumwe akaratidza how small mafuta is Vedweka. Zvimwe zvacho unotoona kuti zvinoramba zvichikrasha ego yeumwe mwana ndo zvashandiswa naThemba. Themba akaudzwa kuti hana mari ko iyo yekuzomanya Kapamiss University paya munhu achida kutora spotlight ipapo Sabhuku takavashora. Vamwewo vari kuti it is disappointing to see some individuals spend more time attacking successful people than contributing positively to society. Whether one agrees with Sewekineo or not, the reality is that his charitable work has changed many lives across Zimbabwe. Thousands have benefited from his generosity, and that impact cannot be erased by endless criticism. Themba Mliswa has every right to express his opinion, but respect should go both ways. Constant attack, personal remarks, and attempts to discredit others do not build the nation. Zimbabweans are more interested in results than political grandstanding. His Excellency President Emmerson Dambudzo Mnangagwa and Vice President Constantino Chiwenga are the constitutional leaders of Zimbabwe, and matters of national leadership should be addressed through the proper channels and party structures, not through media campaigns and personal agendas. While some people are busy talking, Sewekineo continues to support families, assist communities, and uplift ordinary Zimbabweans. The difference is clear. One is known for criticism,
the other one is known for action. History will judge people not by the noise they make, but by the positive impact they leave behind. Vanhu vaseka zvavo vakati mainini manyorora muri kuitaya ndiye munhu ari kutsvakawo mota. Aiwa, handizvo, regai vanhu vataure zvavanoda without being silenced, nekuti seweekend vane mari uye vane Gulf Stream nezvimwe zvakadaro. Vamwe vari kuti saka sekuru weekend failed to recognize Muliswa as his muzukuru. Pakashata. But the fact that boss weekend found time out of his busy schedule to respond to Muliswa's critics means something. I wouldn't have time to respond to every critic, especially when I'm sitting on top of the mountain. Comment section inokutsemura mbabvu. That myth of assuming that body size determines the engine is not factual. Takatomboona isu vanhu vari heavily built vane zvakare simbi dziri heavy as well as compared to medium built people. Tiri kutaura from experience. These issues are very difficult to argue in public, as everyone will continue adamantly saying vane mishina mikuru vasina kutiratidza isusu kupublic kuti tiite majaji. Sabhuku buritsai gedho renyu tione. Asi chatinongoziva ndechekuti Vedweka yese pfuti inongodhura, chero kare kadiki, chero vane mamachine gun. Pamwe pacho ukatoona utoti zvima 9mm zviyaka zvinobva zvangonanga straight papoint pane uyu anenge ane machine gun achitsatsamura kwese kwese. Zvakaoma. Pakutoda referee kuti aite manotsi kuti every round ndiani ari kuwina, so that we can tally results at the end. So faka inenge tori draw vese vane majeb, umwe akati hecho umwe akati hecho. As a society, we should focus more on people's character, actions and contributions rather than their private life. Respect, dignity and constructive dialogue help build stronger communities. Everyone deserves to be treated fairly, and discussions should be based on facts and mutual respect. Let us celebrate positive contributions and encourage unity instead of division. Love him or hate him, one thing is clear: Seweekend understands the power of staying composed under pressure. While others get caught up in emotions and distractions, he seems focused on facts, business and results. There's a lesson in that. When you've built something significant, you don't have to win every argument. Sometimes your success does the talking for you. Silence, confidence and results will always speak louder than noise. Guys, Seweekend kana uchinzi iwewe wa achieve zvinhu zvakawanda, pane need here kusora uchimanya mumastreets umo takaimba gore riya tagwirei wazodai. He never came to give a comment. Chero kanzi masiwa azodai, chero mataranyika azodai, you never find them mumastreets vachizvidefenda kuti aiwa inini semukuru weEconet ndati chadai. No guys, havaiti izvozvo. Chiko chinozoita kuti Seweekend vanyanyise kuda kumanya mumastreets. Sabhuku vanofunga Zimbabwe is a very big village. Musi uno vakati tisu takatanga violence kuchawanda as if he was there. Hapana asiri kuvadhauta. Credibility iri pazero kana ku 7 million supporters uko. Apa nyika ine vanhu 15 million. Sabhuku ngavakure. Zvimwe zvavanotaura zvitaurwi nemunhu ane makore avo yakutoita kunge munhu ane dementia. Asi vakamandaidza peji ravo here, because mutsvakiro wavari kuita content yacho kana mota was proved kuti makatengerwa. Saka apa vakuda kuti mukuru wemazuva avhure bhurugwa here atiratidze zvimwe zvacho. Soka I personally feel pity for vanhu vanoenda kunotongwa naSabhuku kumavillage uko. Anyway guys, ndo nyaya yatimutsa kuseni kuno. Tichange chingokupai nyaya yacho chingoenderera mberi takaenda. Thank you guys so much for watching. Please don't forget to like, share and subscribe.